Apa pana pafana kuita chispace chihombe. Yatotanga. Shaking. Kungolafa. Neblack white. Makalendini. Vanhu ainetsa hanzi hamuchabudisa mavhidhiyo. Vaitodanzi yakambanywa katava iriko iri open but pane zvihapo because plus technician kaingwamura kanditi aironge kuchedza. Ndakasvotoka. Saka chichaita. Hapana ngaya kusagwamura aigwamura vanhu kupo mwanenge ari uko mwari kulinisa wacho afanira kunge ajunga nyetoronge kusvotoka bva asvotoka. Last svondo yakatosvotoka. Akutomuka hai. Akutoita nechivheti. Nechivheti. Kuno hapasi. Akasvotoka chii chakaitika? Aiwa ka. Ko kuno kandaona kusvotoka vanhu vanhu. Akasvotoka enda. Oh, anzi chinhu United States of America. USA. Ndokwaunobvunza nduna ikoko. Aiwa, boys inofanira yasobatwa kwanzi Boston, Boston. Aufuka Great Boston. Ikoko. Ya, ndokato akanda zvinapo paFacebook. Vanhu vakatomunato. Vamwe vanhu vanenge vasingaunderstand kuti munhu anenge achitobatanidzwawo mazvita. Ndizvozvo izvi anenge achitova ari free plus aenda aiti kugraft gwazhi zvese haa saka anenge ari mawanda. But hapa ndisa vambokena haa munombokwara nadzo haa munombokenda machemicals ngozisanganisa zvese ipapo. Iyoyo mumwe munhu akandibvunza kuti hanzi ati chiko plus. Aiwa fanira kuonowo munhu achiplata kana. Hawaiti chii? Aiwa sasi kuona zvinoitika panyaya yesasi zvapana kana kuti pashona chaipo one word unogona kureva zvinhu 10 saka zvinhu zvinonodhipenda nenyaya yekuti tiri kuplata nenyaya iyi handiri kuona kana pavheti zviripo kunyepere mundaranduro. Aiwa nduna haana basa hapo hapo pana. Apatsiki nekuti vanenge vataura kuti zvinhu Nduna haamo muvhidhiyo usataura zvazvina. Kuti pasasa handiti kana kati a mablangochi akwanja handoti wakirara kai because unogona kuti wakwanja wakirara kubata munyato wacho but kwanja unogona kukwanja wabaya somewhere. Ndabaya. Somewhere. Ndaenda. Watokwanja mablango ari kuti akwanja semuna munhu uri waneno ii asakirara mayani pasati zvinodhipenda mai pasasi paipa kuti Kutaura nani? Unyasodai so kuti tetaura nyaya yei kana ukaona kuti iri yegasoline ozvwaridhota. Apa waitaura nyaya yechikafu waiti chii panyaya yechikafu chacho? Aiwa zvinhu zvakainenge iri heavy ka heavy. Zozo chii? Ndo chikafu kandi kuti chikafu. Chii chawakataura? Ndokatova nemvura yenyu kutaura kuti izozo bva mvura tori kana dijon ini but inge risemuka izozo chikafu kandichocho ndosiniri. Chicken parmesan. Chicken parmesan aiwa kanoimenya kati maruva. Ndakaidya post. Mazori, Ndakaipiwa nemafurawazi. Ndakazoramba masara. Anditosera ndaura vheti. Ontaura. Saka pamasha achirungu. Parmesan, I think is Italian. Wazviona Italian or Portuguese, something like that. Saka I mavheti think it's chicken parmesan or something. But ini ndoti chicken parmesan. Asi akangosvika kuti pamasha anokuhwela zvakuti Ah, anenge atoziva kuti ndikudii. Okay. Because mubheti wacho anga kutondiziva kuti every Friday mablango akutoinonzona. Asongorova pamasha chete. Every Friday. Kutakirwa newa. Ah, Ndakaenda. Saka ndo zvinoitika pa hapa sasi haitazimbondocheka. Iyo nyaya yacho padaita pautaura ipapo ipapo vaida kuziva kuti waitaura nyaya yei. Maitaura nyaya yechikafu chikafu chacho chino chii? Unotogesa tichikosa kuti because kuti uzonyatsonocha haiwa. Taurika one tibva. Chati tazokosa iri dhema patangoita ndini chete tongobva tangoidzokera pala zvimwe zvinodawo kanjati kosa zvimwe zvipamo ungati wangwatwa pane mwana ngondingototsva material kuti pane munongo auta zvinhu zvese zvese but pamwe unongori sweat so tutangidze kuburitsa ndini ha zvinoda. Zvinoda ukadhakwa. Aya zvimwe ndezvegasi munongori mziva kuti chi vasaone basa kana uchikora kude munhu akadhakwa unoda munhu But ini manje ndotadza kuibata isini yacho because Aiwa, wakasymbolic. Wanga wakatsvaka saka kuti unozvibata zvinotoda Kati ichitaura. Aiwa, toona kuzopotsa kani mboita odhani. Ndakazongozwa nzi izoshomi. Odhani. Wanzwachi? Ndakazokupedzezosumika. Stambasi. Ichiitaura yese yakakwana from start to finish. Amira hatokona kuagira kwaichiri festus iyi intro zikingoti amabhulango akena, saka ha zvote kanofanira kunge wakakanda fazi kuti awa atiriko, tikutodai tikudai vese timu dzakatositana, saka ha zvinenge zvakutongoitika zvoti apa munombokwatanuko entertainment muchinzinirwa muchiketa. Ha, bos plus sine rake rinogwamura remazivo kati 1 2 3 4 ndikamukadiki 1 5. 5 maziso, saka ha ziri zvinofaya. Chatangozinirwa ndechoti vapo, saka zvine zvakuitika vachikanda plus vakazongwamura kuti mweti kwebhonasi kuti unotachi vakusemding vachiscrutinize vaibata. Kutaura wanda nyaya yechikafu chawakadya. Ombogaya zvezvozvomira. Ndakuudzwa kuti chii chawakadya ichi? Imbowela nyati kusasa naizvo pakasona rudo ona mwako aright. Adatumbe matowe manje. Ana maAfrican chi African. chewing gum, chewing gum. But iwe Bubble gum. waitaura kuti chii? Aiwa, izvozvo kona zvinhu zvava nepamasha njo yacho sitambaulaka ipamasha bcause sitambaula ususu. Taura ndisingakudisturb, kutaura iuendeze nyaya statement. Kuti sitambaula ususu onoti ona zvinhu zvacho zviri too complicated, unoziva kuti zvinhu zvinenge zvakuda kuti kunyaso kuti kupindira deep deep ka mira ndichakusvika. Yongotsambola ususu, taura yese. Ndopandikutaura kuti ukaona kuti muchanyizvinzwisa aumbofa kanohwera. Aiwa, ngoti vanzwise vaigarire pasi. Right, apa nditombosiya zvangu makanorembera waziya. Aiwa. Makanoenda because hapana handimbofa ndakanosvika kuti ndikubudisire chokwadi chesini ka because pane level rinenge rine Aiwa, munhu toda kunzwa azosvika. statement iyoyo kuti wakati stambola ususu, pedzisa statement yacho. Statement chete. Yes. O pasina kuzonyatsonoiti. Usavataurira kuti chii. O because because Inonetsa because inenge iri hosomika. Because kuti uzonyatsokena deep o mixed beef buffalo sunje. Handifanira kunge ndichitaura manje. Atotoda kunochera safanotobata ka step Aiwa, by step. chiitaura ehe. Kwakazonosvika motera ndisipo nodedzera. Ichitaura manje moti Eka. nendisipweni. Mixed beef with buffalo sunje to make it oshomi. Boni katanu. Aiwa. Aiwa, hapana. Hakuna kubvunduka. Aiwa. Mixed beef chii? With buffalo sunje to make it oshomi. Itori netumwe tunhu twakawanda. Mixed Usanda beef. Uchazoda kunyatsohwela pakuda unohwela vanhu vanonga kundikanganisa manje uona. Buffalo Usanda what? ndisakuendere deep. Buffalo chi? Musunje. Usunje. Chati zviri To make it also me. too complicated, vanhu vari kwatodzika zvangotani mavheti ukanotadza kuingwata iye chakatanura. Aya.